Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to aMnangagwa. Let me give some to aMnangagwa. Chivayo was burning the mind. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube, Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asika naonga wagara, uri mugari wepano, ndodango kutenda nekuita sei, nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, zvamanje ndabata Mr. Nyatsimbamutota, one of the war vet vanga variko paitongwa nyaya yecab 3 ku-Constitutional Court. Ndikati ndimbonzwa first hand information kuti zvakafamba sei, chii chakamhonyasoitika. Saka ndoda kuti ndikunzwisei the conversation, but ndisandapinda muconversation, zvinhu zvinondirwadza, zvinhu zvinondibata, kuti varume ava vari vana vadiki vakaenda kuhondo, kusiya misha dzavo, kusiya mhuri dzavo, kusiya hama neshamwari, vachienda kunorwira nyika kuti isununguke. 45 years later down the line, varume ivavo vangambenge vari vakomana vachienda kuhondo, they are still fighting kuti nyika isununguke zvakare. Yeti tine mayouth vapfanha vechidiki vari busy nemutoriro, vari busy nemadrugs, vari busy nemacup clash, vari busy nekutsvaganya nedikinya. Amen. Hanzi tinge tiri kwamaskwede kudobenya, ndo zvavanogona, ndo zvavanoziva izvozvo. Chimbozvifungawo kuti pauri ipapapa, are you happy with the situation yauri kurarama munyika yeZimbabwe right now? Ndisandapinda murecording yandaita naMr. Nyatsimbamutota, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho. Handitika regai tinzwe kuti vaMnyatsimbamutota vanga vachiti chii. Nyatsimbamutota. Oh, DJ Holly, how are you? Nah, I'm good, and you? Zviri kufambe? Zviri kufamba zvakadini? Ndikati kuomisa Nyatsimbamutota, president vari kupiko nyika ichienda kudai so. Zviri kufamba sei kwako man? Unokuzoona ere zvataitaura, ndichada kutozomboisa imwe futi. Hatinawo takavabata pahuro, taiva kuSupreme Court uko naProfesa Madhuku ya tichimirira zviro zvemaoveterani ese enyika yese. Right. Zvakafamba sei? Ikoko outside wakavaita outside zvakanyanya. Madhuku unozwa mutemo. And vakada kumboti vati hedi nokuti vaiti maobligations anonzi president vasa havafana kudarika iwawo pamaobligations. Madhuku akati no, constitution hamusati manasa kuiziva, chitaisai section 331 inoti kudii, ndobva vavhura zvikanzi mahedhi ese ari muconstitution uno shall not form part of the constitution. Anongova maheading okuti vanhu vanzwisise. Pasi pemaheading yakanga yakanzi duties of the president, pavaida kuramba kuti obligation, pakanzi the president must. The word rokuti must, it means it's an obligation. He has to do it. So mwana uya unonzi Madhuku is dangerous. He knows his stuff. If he succeeds here, I would urge the whole of Zimbabwe to really vote for him to become president of the nation. Aiwa, takangonzwa nyaya yacho yakangonyararwa. Vakavati judgment reserved. What I observed, chokuona kwandakaita, these are people who were appointed by His Excellency Comrade E.D. aMnangagwa. Though Vakaita bulldozed his way to get into power after he lost to Chamisa. All right. So reserving a judgment, we were appointed manje. They wanted to go and consult with Todini because ningacho anorema, ninge makasa arema.
zvazvarema. Vaida kutobvunza kuti todini kuti vazoita vachiwirirana naiti wacho. Ndo zvavaida kuita. At the same time vakangoita any other side rokuita zvisizvo. Isusu what we are going to do is to legally and lawfully instruct our people to take it to the street and in good numbers. Kwete zviya zvavaimboita zvaita abortive nanageza zviya. No. This time vanhu dzinenge dziri chiri mumastreet. Hatina nguva yekuzotamba. This time hakuna unosara. Tiri mustreet tese tazviita zviri pamutemo. Hatimboiti zviya zvokuti vazopedzisira vapfura vanhu nokuti kuna vamwe vanhu vari muZimbabwe vari bloodthirsty. Tinovaziva vari bloodthirsty. Vakungurabvira kuuraya vana Pastor Masaya vaya vachingourawa and all these other people. Isusu iko zvino takuvimba naMwari. Yes. The army of God, you might see few numbers of people. Vari 3 kana kuona Nyatsimbamutota ndiri wandakamira pano. Around me there are armies of angels that are guarding me. And these leaders who are in power today, who are trying to abuse their power, I think it's better that they know that the heavenly armies are not pleased with their actions of trying to force children marching through thorny grounds. It's not nice. I would urge them, I would urge the whole of Zimbabwe, kuti tisaita zvedu zveviolence isina tsikaba. Toda kuti kana zvatinenge tichiita isu nokuti we believe kuti if you are provoked, kuti ngatiti mwana wako oda kurawa kana kuti God's people oda kurawa, ukauya uchinunura vanhu vavo ukati zvaitika kana munhu akazonzi wafira pakadaro, God does not give you any sin. No, it's not a sin. Ndo unenge waita se zvaita vese vairwira vana David wainzani kwakarova Goliath. David and Goliath. Unenge washandisa naMwari saDavid. Goliath unenge ashandisa chimunhu chakaita saNyatsimbamutota. Tinomudza kuti your days are numbered, Mr. Goliath. Mazuva ano taakumuti Hezekiah. Taakumuti Hezekiah ndo zita rataakumupa. Saka Hezekiah must wake up when there's still time. Murume uyu tinomuda is our, takararama naye panguva yehondo taishanda naye. Saka hatingangovengi munhu, asi zviito zvokuti tinoti nyange kuna Mwari mumakereke meso hatingoti one family ndiyo ingolida kereke aiwa. Tinoti mumwe akamira vapa akabata mari yacho imwe family, mumwe akamira vapa akabatawo aminyiki nenyika, mumwe akamira vapa akabatawo figa. Ndo tinoita. So munhu anoda kuita zvekuita zvinhu zvese kuti zvive mumba make, kuda kuita king, kuzvipfekedza chiheti cheuking. Dzimwe mota takatozoona dynasty. That one, to me as Nyatsimbamutota, I say no to that. And I boldly say that if he wants to come and interview me, he must come. He must not delay. He must come like now. He must come today. I'm ready for him. If he wants to engage me, I'm willing to do that. I'm willing. Inofanana mwana anongoda ngoita noizi kuti ngatingobvuta. Handidi kubvuta. Isi toda kuti titaurirane zvinhu zviitwe rationalized. Mutemo uputsire vanhu vese. Kwete kuti munhu anozopedzera ongoti vana uyu unonzani uyu ana Sikoti ava votodhiga nedzimba dzedu. Imba yangu iri threat right now. Vachidhiga namanhingi avo. Mayellow machine. Asi varuchera goridhe. Varuchera goridhe vakananga pamba. I'm not going to be kind with them at all. I will tell my Heavenly Father to protect me. So, isu tiri vanhu tine charisma, tinogona kuudza vanhu one voice vachitevedza zvatinenge tataura. Kana asingazii mhaka yake ngaatonzwa zvandomudza panapa. Ngaatonzwa zvandomuudza mudhara uyu. Mudhara uyu tomuda kwandiri muzukuru. But kana handiryi uzukuru zveni. And yese haingafi nokuda kuti muzukuru wangu. Kana kuti nyange ari mwana wangu waita umondo wokuuraya vanhu. Ini kana ndiri pachigaro chokutonga, unotoenda kujerere noita vamwe. Unoita nomunhu anotonga zvene. Ukada kutonga
mwana wako munhu wakambosungwa jeri sana chivhayo votodzoka vachingotora mari vachida isu takatarisa totoyeva kuti kuba kwakanaka zvakaita chivhayo onai chivhayo atosimuka asi asumuka nokuba ndo zvatingati vanhu here munyika. Aiwa hazvisirizvo ana Scott vanaye uyu unonzaniko uyu Tagwirei ndo these people are corrupt. Yeah, we are not going to be kind with them. And this time, naProfesa Madhuku akawina apa nyika yese ndinoiudza kuti ndiye murume anorwa uyo wakarohwa haana kudzokera sure. No, this is what I say, Mr. DJ Holly. Yeah. Aiwa ndinotenda nenguva iyi ndangotirega ndibate Nyatsimbamutota ndinzwe kuti kopurezidendi zviri kufamba sei kunyika yakuenda kamakanyarara maovheti. Haizi kuzoenda akangosaina chete date vamwe vese vana maretired soldiers ese akatiudza kuti musi waanongosaina chete panobuda chinyorwa chinyorwa kumadziro chinzi mene wati chiya chinoserwa chanyorwa nechigunwe hapana writing yakanaka iya musi waanongosaina chete. That's it. Aiwa ndinotenda. Thank you very much Mr. Nyatsimbamutota. Thank you so much. Are you trying to broadcast this? Yeah, I'm going to broadcast this. I was recording, yeah. Okay, thank you. Ndokusendera link ndapedza. Zvakanaka ndatenda. Good. Right, mazvinzwira vaNyatsimbamutota vachitaura kuti tiri kumira semaovheti. Zvinhu zvinondirwadza, zvinhu zvinondibata kuti varume ava vakaenda kuhondo vakanorwira nyika kuti isununguke. Nanhasi vachiri kurwira nyika kuti isununguke. Ndambozvitaura futi pekutanga kwevhidhiyo iri. Amen. Kuti iwewe sewechidiki uri kuitei, what part are you playing besides kutsigira maprofita enhema aya? As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.